Madoka chere madoka chere mabuja kanaka, tauyano nhau dzanyasi zuwa rechigumi neribodzi mwedzi uno waGumiguru. Nyika yedu iri kuita kupisa kureketa kuno. Wobato ro CCC wagoita katombokanyaikawo wakagoburika Chamisa kareketai kutoti izvezvi kutanda nyasi. Wese makanzura pabodzi ponowa miri mudare weParamende noSeneti wese zvawo wakumboita kwai pachirungu disengagement. Paita kureketiwa manzwi makuru pa. Ipapa zvazviri kurewa kufunga kwedu sekuonawo kwedu kwatiri kuita. Kureketa kutoti wakumbomira basa rese rine chekuita nehurumende, wakumbomira basa rese rine chekuita nomakanzuru, pawakumbomira basa rese rine chekuita noParamende kusvikira zvese zviri kuitika zvii zvadi pfama. Ipapo wagotoreketa kutoti ha tiri kumira batakanda dando, ipapa tiri kuramba tichienderera mberi nokudanidzira kutoti wanhu wopasi rese wayamure nyika yeZimbabwe nokutoti zvaakuitika zvaakunda ngoma kurira. Ndikaiti kuramba tichiona ipapa kuti zvinopera sei, asi ipapa patalinga wozanupf wari kuita kufara kutoti taita tsvatuwaro chaiko nokutoti mudare weParamende nyasi wanga wari kutoita zvavo vachibvunzana mubvunzo nokupindurana pindurana zvavo madiri acho jina. Ipapawo pokare tatoshamisika kutongwa supamandi wanzira ari kureketa kutoti kwai dandemutandi retwitter rinofanira kubhaniwa nokubisisiwa choupenzi muZimbabwe nokutoti riri kusiya vanhu vachireketa madiri acho jina, vachireketa zvavanenge vachiona pokare nokureketa zvinhu zvisingafadze hurumende. Kuno kamubumbiro romutemo ronyika rinotibvumira ka kureketa madiri acho jina kumunhu wese anokodzero yacho yekureketa zvaanenge achifunga. Henokuti iwo vanenge vachifungawo kuti tinofungawo bachire tichireketa zvatinoda sekureketawo kwavanoita vachireketa zvavanoda. Ticharamba zvedu takaringa kuona kuti zvinombopera sei ipapa. Apawo Johana Mamombe kwai agonzino heraldi apuwa bepa rokuti ari kutsvakiwa, unobva waita kuzvisaya kuti mapurisa yaagodii ari kudei kwaari. Heno ticharamba tichiona kuti vanenge vachizvipedza wakaita sei ipapo nokutoti paribe chizvino, asi ticharamba takaringa zvedu kuti inenge ichiperera kupi nyaya yacho. Kuhwadziwa kuri kuita vanhu vezanupf nonyaya yesarudzo kuti vakatanikwa pachena kuri kuramba kuchienderera mberi. Kureketa kuno wagoita kwai kuno sangano rinonzi Concerned Citizens ranyora tsamba iri kutuka nokumhura ubasa hwakaitiwa noSADC Election Observer Mission. Unobva waita kuona kuti wanga waribe kujaira kunyepiwa chokwadi ka. Kuno apa wakabva wachinyepiwa chiribe kana kupepetiwa mvua chandoti dyoo chaipo chaipo, wabva waita kusaya kana pokuringa. Rikaitiwo neipapa kuti vanoperera papi, tinenge tichizokunyepai kwazvinenge zvichienda. Kwaburika masoko kuti kwai mumwe hanzvadzi yaGinimbi anonzi Juliet Kadungure kwai akaita tsaona nozuro achibva kuTanzania nobhazi. Kuno ipapa kwai nozuro wacho ranga riri zuva rakazvava iye Ginimbiyo. Aiwa rikai tichirambe takaringa hedu kuti zvinopepera sei kana kuti zvii zvinenge zvichiitika pariba anoziva kana kungwisisa ipapo. Ticharamba takaringa kwazvinenge zvichienda. Mweya yevanhu iri kuhwadziwa kureketa kuno munzvimbo yeChegutu paBearhouse Mine kwai ipapa nohurumende taakumira zvatanga tiri kufunga kuti tingaite kudzika pasi kutora mutumbi wasara pasi nokutoti pari kuratidza kutoti panokona kudhirikira pokare. Kuno vanhu wavo vaakundopfira panzvimbo yebodziyo, vamwe vanomwe vari kuzikana ba kuti varipi paribe ari kuziva kuti wavaboerepi kana kuti zviri kumbotekera sei. Ididai yavo vapindira zvareka kuramba zvakadando. Nzvimbo iyoyi kwakutoreketa kutoti ichaita ba kuti vanhu vaende kosenzera zvachese. Hino peno makorokoza ndo anoramba achizoda kuita izvozvo, asi paribe chizvino apa tikundoti mweya yawakapfa idai ramba yakazorora murugare nokutoti zvinoita kunyangara chaiko.
Hurumende kuratidza kuvhiringika kwayo ipapa yagotoreketa kutoti vanoda kutenga fotereza kunze kwenyika gotengai makasununguka munobhadhara vamari yomutero wojuti tikuramba tichizvitenda izvi hino kuti ichokwadi chere nokutoti ukandoona zvareketiwa noherald unozoda kutotanga wakuzama kuporika nayo kubva kunze kwenyika kuti uone kuti ichokwadi chere munobhadhara bachere kana kuti manyepo ega egani tinoramba takaringa kwazvinenge zvichiendazvo. Tiri kufara kunyepa yekuti wabi yedu watinotekera nawo mugwagwa mbodzi yu takakura kamu kuchinzi mureva mutoko bhora hwiba kunoyo pamurehwa pakanzuro yepo iri kuita uyani huzvino iri kuratidza pachena kutoti kwedu nokwamutoko wari kuita kurara chaiko hwii kuita basa ravo zvisvino kureketa kuno kanzuro yomurehwa yagotoreketayo kutoti yaburitsa urongwa hwairi kuda kugoturawo mari saka iri kuda kuti vanhu vagoite kureketa zvavanenge vachifunga zvisirizvo kana zvirizvo vanhu varekete zviite pachena zviite zvakanaka tiri kuzvitenda izvi kwai vanenge vachida kureketa munoisa tsamba mbozha email pachirungu kuna iye mukuru wokanzuru iyo tiri kuramba tichizvitenda izvi idi wokwamurehwa wabi yedu goitai bawo muringe murekete zvinokufadzai nozvisingakufadzei moreketa pabodzi po murehwa kanzuro inobatawo kubvira kumacheke naiyo murehwa toramba tichiti zvakanaka zvakadando ngazviende mberi. WoIMF kureketa kuno waagoreketa kuti vari kufunga pokare mamwe machinjiro okuti upfumi hwenyika huchakura sei wari kuti gore rino upfumi hwenyika hunofanira kukura nozvikamu zvina kubva muzana mumwedzi wakubvumbi wakanga wati zvino upfumi hwenyika huchakura nozvikamu zviri nochidimbu kubva muzana 2.5% asi iyo hurumende yedu ichiri kuramba yakatsika madziro pakuti upfumi hwenyika huchakura nozvikamu zvishanu kubva muzana heno kuti zvichambodini ipapa ticharamba hedu takaringa kuti kwazvinenge zvichizoperera ndokupi nokutoti pariba hari kunyatsonzwisisa tikaringa dziri kuitika pasi rese tikaringa dziri kuitika kumutambo kwatirekererai right wobotswana wagoburika makuseni chaiyo kweri kweri wari kureketa kuti paribe zvakadando zvatagokunyepa inozuro kuti zifa yakareketa kuti zimbabwe ichatamba nobotswana kwai manyepo iyo zifa nyasi yazoti kudoka zuva kuno kwaakunyorawo tsamba kuti mutambo watatakaringa kutamba nobotswana wakanzuwa taakuzivai munoita mapwapwa imi heno kuti vanenge vachimbofungei kuti wazorekete izvozvo ka unobvuwa zvisaya rekaitiwo nhedu kwazvinoperera apa iwo wopiesero kureketa kwanyasi waagoreketa kuti mutambo wagotambiwa pakati podynamos no highlanders uya ukagosiyiwa mapurisa apinda munhandare kwai dynamos ndo yapuwa zvibodziwa zvitatu imomo kwai highlanders ndo yakakonzeresa kamu saka rekaitione kuti vanoipedza sei nyaya yacho vanoringa mutambo wenetball izvezvi kwapinda nyahwa kunetball kwai anonzi pauline jani apfa pauline jani kwai aitamba zvinouyani mutambo wenetball akagoita kuti nyika yedu yezimbabwe iende kumutambo yepasi rese yogora 2019 kuti mweya wache urambe wakazorora murugare wabva nawo kwedu nyasi watamba nobotswana wakaita kabodzi kabodzi zvoreketa izvo kutoti ndo vari kuenda mberi tikuramba tichiti makorokoto makorokoto wabva ndo vanoramba wachiita tusvinuka mukuona zvaiitiwa nevanhu vozifa waya kuti vanga wavhiringa chaizvo mutambo wabva nayi toramba tichivaurera manje hatichiti makorokoto apa tochiringa dziri kuitika pasi rese manje kusouth africa munhu wese ari kuita kuzungudza mutsoro ipapa kutoti chii chaizvo chiri kuitika munyika mavo kuburika kwaiye anonzi dr matthews bongani lani apa ndichiremba wokunyepera zvache apa ari kuramba achindoburika nokutoti izvezvi wese kubvira kunewo zvikoro kusvikira kupi nokupi waagotoreketa kuti aiwa aribe kupedza chikoro uyo akati aribe kupedza chikoro
unobvoita kusaya kuti zvirumbotekera sei zvaakuita kunge zvomunyika medu kuti nyasi munonyepiwa kuti kwai mwakagwisa chikopokopo moita makore muchinyepiwa zvibodzizvo pozondonyuka kundoti aiwa ba anga aribe chikopokopo chaakagwisa rekai tione kuti vanoipedza sei iyoyi tiri kuona mumwe achipfikirwa mujere kana zvikaita kutekera nomutekere wazviri kuita iyo. Kambani yotransnet port authority yaagoreketai kutoti yaakuisa vanhu vatsva kuti vaite ndio dare revanhu vagere hunde pakambani iyi vanoringa kutekedziwako kambani ticharamba takaringa zvedu kuti zvinenge zvichimboenda nokupi zvichipererepi. Mumwe mukuru mukuru wobhangi ronyika yoBurundi kwaipa paakadzingiwa basa paakunanidzewa kutoti agoita basa rokuwacha mari money laundering pachirungu. Hei rekai tione izvi rekai henyu watoita kudando wasimbe wachidando nokutoti ana Gideon gono chaiwo zvinogona kuvarerekera kana wakaita zvokutamba naiyo nyaya iyoyi nokutoti umboo hunenge hutoripo rekai tione kuti wachairepedza sei nyaya yacho. KuLiberia izvezvi vanhu vaakutanda manje kumirira sarudzo kuti vabudike waone zviri kuburika kuti zvinenge zvichiburika sei rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichidini. Apa kandokuna Dokota Nevas Mumba ikoko achiringa nokumema sarudzo ari pasi po African Union tenge chikunyepai kwazvinenge zvichienda. Dare roParamende rokuUganda kureketa kuno kwairaramba pfungwa yekuti vabvana vane makore ari pasi pogumi nomashanu wapuwe zvinhu zvokudzivirira mimba nokuronga mhuri rekai tigoona kuti ichapera yakaita sei. Vamwe vagototi zvakanyangara zvokuramba zvino kutoti vanobva vanoenda koita zvese waribe kana kuzvidzivirira nokudii heno mabi angu kuti munozvionawo zvakadini izvozvo. Nyika yoRussia kwaipa payakuda kufunga kutoti vanoita zvomutambo wemajiminastiki vachinje mutemo kuitira kuti zviite kakuoma nokuti kwai Simon Biles wekuAmerica munhu mutema aramba achindohwina nokuhwina nokuhwina waakuhwadziwa fani kuhwadziwa chaiko nokutoti wavo vari kutadza kuzviita heno ipapo kuti zvichapera sei. Mukahatikidzwa mambo Charles kwaiya kuda kuuya kunyika yokenya koringa kuita usahwira nourendo ikweyo rekai tione kuti anoipedza sei iyoyi nokutoti vanhu vakatomirira kuti vambwe kureketa kwache maererano nokuita zvoupambe pfumi zvawakagoita makore ese iwa ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Asi kwanyasi musenha wagorongonda ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.